Yes, hello, good people. So today we want to talk about St. Martins. Yes, because kune madrama obo St. Martins that we need to talk about, and it take us back now to the topic yataka mbozama kukava in detail muna June July, where we were focusing with due diligence when buying land, when buying a property, either a house or even a business, but it feels like we need to go back to that series again. Timbo bata one or two things, especially now when my demolitions are active again. We need to talk about that. But my focus today is St. Martins, because we need to understand what really happened in St. Martins, because mkacherichedza now we ripo now pan now we land ownership apana dispute, and it land in the Harare City Council. It's well documented, it's listed or qualified as municipal land, muma statutory records enyika, and it apana mvunzo ipapo. And what is also confusing here is vanhu vari kupwanyirwa vamwe vacho vashandi veHarare City Council, then vanhu vari kupwanyirwa iwavo zvekare vanhu vane agreement of sales, vanhu vakatopedza kubhadhara development fees avo, vanhu kutoti vakatocontributa dzimwe mari vakatotenga mapaipi nezvese zvaidiwa. Anditika Harare City Council ikatora zvinhu izvozvo anditi ikanozviisa kune mamwe projects, vakamboda kunyeba kuti zvinhu zvabiwa kuma offices avo ekumbari and stuff, but vakazokwanisa kuzobudisa chokwadi through a police interview anditika kuti aiwa no mapaipi aya akatorwa kanoshanda kune imwe project. So mukachitarisa nawo kuti there is a history of deceit, there is a history of undercutting between Harare City Council and the residents of St. Martins. But this portion of land yatoda kufocus nezvayo nhasi muchacherechedza kuona kuti iland yekuti yagara itori nenoise. So kuti munzwisise kuti zviro zviri kuitika ku St. Martins anditika, obviously we know very well kuti vanhu vamwe vane mapepa avo akakwana stuff, but still vapwanyirwa anditi. So kuti ti understand nhau yedu yo kuti rimbofamba sei kubva nekupi chena nekopi, I think I need to take you through the history of St. Martins, especially with respect to Harare City Council ownership of that land, because akasike kutanga Harare City Council ichikanya vanhu vazama kuita madhiri ku St. Martins. So why is it this land now it very disputed like this? Anditika ngatimbodzokera kumashure. So ndanyora zvinhu pasi anditika kuti tisazorasike anditika, because zvakati one day Harare City Council has been busy in this area, so I'll be making a reference as well kune zvinhu zvakanyora pasi for guidance, and these are things which are in public record. These are things yekuti dai vanhu vakaita due diligence vasati vatenga mastand kuna St. Martins yayo mainzwisisa anditika kuti why vasvika pavari nhasi, because the red flags were there from day one. Anditi tine video yatakamboita yandaitaura kuti you need to pay attention when you are buying land, because any institution munyika medu, any public official, any person of power or authority or influence can behave like a land baron. So takataura isusu takati tine examples hobe kuti kwasa kunongedzera, and especially ekanzuri yaya tine example yekumarondera yandogara ndichipa vanhu kumarondera vakakanywa nemarondera municipality yavatengesera land yekuti they don't have the rights, ownership and even selling rights to that land, vakanodyiwa nyayo kwaikoti ene vanhu vari stuck kumarondera. Anditi tine another example again ye Ministry of Local Government and Public Works vakatrai kuita zvikiribidi vaida kutora land yegolf course iri kuHatfield anditika land iyoyo which belongs to the army, and it only took the army kuti ishandise a statutory instrument, an instrument of law, so that they can keep their land, because the Minister of Local Government yacha yanga atokuda kuwarova skillful pa land iyoyo, and the land iyoyo yanga yakuto advertisewa ichitochekwa ma agro plots mu Hatfield. And I also gave you another example as well ye Ministry of Transport ye Misconduct eku Whitecliff yekuti vanhu vaitobhadhara mari dzaenda ku Ministry of Transport vaiva nemabusiness avo akazopwanyirwa along Bulawayo Road. And vanhu vangu vane paperwork yakakwana. In Ministry of Transport which was behaving as well here as Ellen Baron, ndikakutora ibheki ku Whitecliff ikoko tikati isusu hurumende paita muramba tsvina, anditika 2005 ichipwanyira vanhu sezvaitika zvezvezviya, anditi hurumende yakazongotora vanhu vayapwanyira vakanowagadzika mupurazi ranapfugari. That was the government itself behaving like a land baron as well, zvokuti zvakatora even up to now is still ongoing. Zvakatora makore kuti zvizogadziriswa vazoita settlement yavaita ye$40 million yavakazoita nanapfugari and stuff, all those things. But these behaviors, you put any institution, any office in Zimbabwe can behave like land baron. I think
imessage yandagara ndiri kungotaura but vanhu tinenge tine nharo zvedu and that is the very same situation that is happening as well kuSt Martins as well. This is Harare City Council behaving like a land baron. Obviously you will see as we go along and kuti the Harare City Council is trying to distance itself as well from fiasco dziriko and stuff. Even the mayor on the interview wakaitwa musi 15 August he couldn't confirm nor deny and mashenanigans are kuitwa na Harare City Council kuSt Martins and so yeah, we get emotional because these are the things we are saying every day, and people are still, falling into these traps because obviously I understand we are desperate. We want land to and stuff. So, chino fast chiri is kwatiri zvinozvatanga zvinoita kumeka sense, but muchaona kuti it will take us back kuma topics andakacover especially in June, but I focus on due diligence. You will see kuti a lot of things zviri kuitika panapa zvazvotisa maproblems anaya zvinhu zvatakataura including zvemastenza muri kutengeserwa $30 aya because ndo same scheme iyi aditika ngatiende kuti tisarasike nyaya yedu anditika. So panotanga madrama now Harare City Council neSt Martins 2016-2017 mukacherechedza ipo pane drama rakaitika between Harare City Council neNASA because wangaita agreement yavanga waita kuti Harare City Council yenge iri kuzotengesera NASA 333 mastands. Zvakaitika ndezvakaitika NASA ikanyudzwa mudhiri iroro NASA vayasuduruka anditika madetails ekuti settlement yacho vakazoita say they are not public. So we know very well kuti obviously zvanga zvakucommunicatwa at the highest level, but NASA yakatoluza 333 mastands kuna St Martins same land yatakutaura nezvayo nhasi iyi. Then 2019 ndo payakazochuya yakurowa kupovu patasvika nhasi panapa anditika 2019 kwabva kwagadzirwa a pay scheme yainzi happy housing pay scheme. So happy housing pay scheme iyi now ndo imwe futi zvekare kuti ukada kutarisa documentation iripo it defeats the whole argument yekuitwa nameya yekuti ma layout plans angasiri approved and stuff because ukatarisa kuti apa even in the high court ma records aripo there is a layout plan yaiallocata mastands aya happy housing pay scheme aya iri under record TP2F/CR/022. This is on record an approved lay plan by the Harare City Council yavari kuti haiko nhasi because ndo argument yavari kuti haiko animona, but itori documents even iko high court as well animurikuona. So from there now the agreement of that layout plan now yaita kuti mastands achachekwa ma 300 square meters to 2000 square meters. This is where it gets interesting because if you look at the argument that is being placed by Harare City Council today, some of that land was never designated for residential places. So we don't know what the 300 square meters are chekera vanhu aya vaida kuedza kuita sei nawo animurikuona, but mu pay scheme iyoyo ya 2019 iyoyo anditika 30 of those first allocations vanga vari vashandi veHarare City Council, so vari kudyanana pachezvavo kuHarare City Council ikoko. But zvakachiitika nezvakachiitika nawo because scheme iyi inoda kuti munzwisise ndo yakafanana nenye kunzi uyambhadhara $30 iyaya pamwedzi for 56 months 70 months whatever zvamuri kuirirana zviya anditi ndo the very same scheme ndo mabhadharira aita vanhu ani murikuona. So now tasvika at this stage yandaikupai warning kuti ma schemes I need to be very careful kana uchidhila nawo because vanhu vapedza kubhadhara mari yestand vapedza zvekare vanhu ava kubhadhara mari development fees, but right now vakutopwanyirwa vakutonzi vari illegal ani murikuona. Tichakudzokera kuna uye ma $30 kwenyu kweya anditi. So zvachiitika nawo kubva 2019 kusvika patava nhasi scheme iyoyo yakabva invadwa. So Harare City Council argument yavo yavari kuplace, if you look at all the public press releases and notices that are circulating as well, Harare City Council iri kuti kune ma land barons nema land syndicates ari kuoperate within Harare City Council vakatanga kuchiita allocate mamwe mastands imomo. So mukachita sama demolitions atangwa musi wa14 ari kutageta vanhu in two brackets. Bracket rekutanga nderekuti kune ari kunzi ma unauthorized or unallocated stands ndoye vanhu vakapinzwa nema land baron. Then kune vanhu vari kupwanyirwa vari kufola mu bracket rekunzi unapproved development ndo vanhu vari kunzi vanhu ivo vakaviolate a high court order yakapiwa muna November. We'll talk about that. Ndo vanhu zvekare ivavo kuti vari kuvaka pasina ma approved building plans, pasina rinonzi certificate of servicing ani murikuona. So wabva wangochibatanidzwa wese whatever is happening there and then 2022 tafamba kubva 2019 2022 musi wa 6 July
ma residents ekusend Martins uku now avadedza Harare City Council for emergency meeting kuti aiwanoka tapedza kubhadhara isusu ma development fees edu tapedza kubhadhara staff, but why asati taakubvumidzwa kuti ase kuti titombovaka ndobambade nyaya. This is June 2022. Then the spokesperson there actually confirmed in an interview yakaitwa neNewsday anonzi this guy anonzi Innocent Ruvende, he is the spokesperson of Harare City Council. He confirmed kuti project yekusend Martins yakanga yamira because yakamirira pa stage ye road clearance nekublaswa kwematombo kuti va service area iyoyo, because there was no an account that was ring fenced to fund this project. This is a very tricky now. This is where people we actually not happy with Harare City Council, because when we are kubvisa mari vatore mari receipts, even when we are kupukanyirwa kusenda Martins right now, if you go there vana mari receipts ekwa Harare City Council. So mari dzese dzavari kudonata now ndo pama kuzokuti hatina kugrade road, hatina kugadzirisa road kana kublasta matombo ari muroad, because hapana account iri dedicated for that. So mari yese ingeri kubviswa inge ichienda kopi ani murikuona. So ndo paunoona kuti kune zvakawanda zviri kuitika kuHarare City Council ikoko. Then on that very same day the spokesperson here, Mr. Ruenda, he also managed to confirm kuti hapana environmental impact assessment that was done, which means there was no environmental impact assessment certificate, of which vanhu vanovaka muZimbabwe unozoti haubvumirwe kuvaka pasati paane certificate iroro. So zvazvinongoreva ndezvekuti nawo vanhu vakanga vari kuita zvinhu inonzi a parallel development yekuti akuna mitemo yavari kuteedzera vanhu vari kuita zvinhu zvavo. And this is coming from Harare City Council yaaloketa mastenzi iyaya ani muri kuona kwatiri kubva nekwatiri kuenda handiti. So what was then discovered then in 2022 ndeyekuti kune vanhu vakaallocatwa mastenzi anga ritori mumawetlands. Isusu tiri vagari vomuwater force, so we know these areas as well. Tinopfuura nemo every day munana St Martins muya mutori ibani St Martins ani munoona ibani. So zveshuwa zvekuti kuna umwe vanhu kuti vakaiswa kuti avo vakike ichokwadi hadzise nhema. And this was 2022. Then 2022 iyeye pane one revelation yakabva yaitika zvekare yekuti kune vanhu vakapiwa mastands now ane maissues nearmy kukomando ku1 commando, because mastands aya pamutemo wemuZimbabwe panofanira kusiwa a 200 meter buffer from any military area or military zone to residential areas. So kune vanhu vakapiwa mastands ari closer to airport road aya zvekuti vanhu vanopfuura neairport road every day munoziva pano pandiri kutaura. Pane mastands yekuti they are less than 200 meters kubva pacommando barracks paipai ani muri kuona. So vanhu ivavo now Harare City Council obviously 2022 they confirmed kuti no vanhu vachaallocatwa mamastands, but if you look at the language yava kutaura right now kuti vanhu ivo vakapinzwa lemaleni baron dzinogona kunge dziri nhema, chogona kunge chichokwadi, chogona kunge dziri nhema, but hatizozive zvedu because ukatarisa kuti meya ari kuuya achitaura zvake, uyuwo kuHarare City Council anouya achitaura zvake, hurumende iri kuuya achitaurawo zvayo uku. So hatichaziva nawo maresidents ane yavo position, hatichaziva what exactly is going on kuSt Martins. Then tafamba kubva 2022 handiteka kwanga kwakati zii tabva tachipinda 2025 ndiye ane noise dzatisvitsa nhasi. 9 October 2025 Harare City Council it issued a demolition and an eviction notice kuma residents ekuSt Martins ani muri kuona. So pama evictions obviously they were saying vari kutargeta vanhu vakapinzwa nemaland barons, vamwe vakapinzwa nema syndicates and stuff ukuthi they are not on official records eHarare City Council. Then ma demolitions anga ari ekubvira pakuti kune vanhu vakanga vatovaka dzimba vachitoziva kuti hapana environmental impact assessment certificate, hapana development building the plan yaaprovwa, hapana certificate of servicing yaaprovwa, but people proceeded to build anyhow because munhu anenge aida pakugara ani muri kuona. So vanhu vakabva vanoti kupukanyira because maita se muri kuita zvinhu zviri pamutemo. Then 320 of the residents there vakabva vabatana ipapo vatora Harare City Council vakaendesa kucourt. This is 9 October 2025. Now 20 October 2025 anditeka ndo pava vachichinja game now, pava pachipinda the office of the vice president. This is where it gets tricky now. Now, Vice President vari kubatwa pape muCrossfire
yeku St Martins. So mukachicherechedza now kuti 20 October apa now secretary we Ministry of Local Governance and Public Works anditika anonzi Basera akabva anyora tsamba yaakanyora kuHarare City Council. Tsamba iyoyo yaidimanda kuti Harare City Council itransfer land yeku St Martins ichiendesa kuhurumende, and not the whole of St Martins. Ndo pari kushandiswa nevanhu vari kunonga kuda kuita politics nemacampaigns awo against the VP papa, ndo pavari kuignore that grey area. Land yakanzi iri kuitwa transferred to the government, and haisi the whole of St Martins. Land iri south of Roman Catholic University, iri along road inonzi Diap Road. Diap Road ndo road inoconnecta Seke Road na Airport Road. So area iyoyo iri kuteedza road iyoyo kuseri kwe university ndo land yakanzi you need to remove all the area, the people who are in that area as well. Then that land has to be allocated, transferred, ownership to the state. Why? Because pakapiwa reasoning yekuti pada kuwakwa a medical hub ipapo, of which who was building this medical hub? The Catholic University. And murgona. So papa pachipinda that connection now yekuti the VP is a staunch Catholic member, is a devoted Christian there as well. So no papa pachipinda connection ya VP ipapo. Then what made the situation worse now, that letter yakanyorwa na Secretary of Ministry of Local Government and Public Works now yakaveta reference kumba meeting notes. These are private meeting notes, which this meeting was held between the Ministry of Local Government, vanhu vakanga vari involved iwao, and the Vice President, which was dated the 14th October. And murwana ichi pasa ma resolutions kuti no, this land irufana kuiswa ku ministry ku government, kana iswa government, the university has to take that land yowaka a medical hub yada kuwaka ipapo. So mukatasa ma sequence of events aya now 9 October Harare City Council yapa a demolition order wafu waendeswa ku court. 20 October Basera, Secretary Basera we Ministry of Local Government and Public Works ava issue letter here chiti transfer land iende ku state, and kana ya state land you can contest it, and itika papa pachiburitswa zvema notes ema meeting akaitwa privately between the Ministry of Local Government and Public Works na VP ne team yawo as well 14 October. This is where now the political connection comes into play. Ndofunga we have seen noise dzimwewo ne makambenza ari kuitwa na Themba Mliswa against the VP Chwenga. This is one thing that they are using to smear him, but no, he's abusing his office and stuff. But now panenya yande pekuti ma demolitions are kuitwa aya apana any confirmation yekuti they have been ordered by the office of the Vice President, and he has no authority at law to issue that one as well. So dzingoro propaganda ne politics za kutambika pa space yacho, because you need to understand one thing, ma politicians they are opportunistic. Vanenge kutoshandisa mukana iwo kuti vapushe ma agenda awo as well. Then I want to take you to November 2025. And it's October, but drama is series drama is October 2025. Nyaer ku High Court, pana judge one of the Justice Joe, and this is a High Court case you can follow as well, because it's on record HCH 5444/25. Their 2025 case, it's public record as well, and so name kuda kokoti Harare City Council yapa a demolition and an eviction order. Nyaya vaendeswa ku court nema residents. Judge awa vakava vamisa both parties. This is where it gets tricky, and this is where I want you to understand kuti ma residents ipapo ndo paane mhosho futi ipapo, because kana tochikora mutemoka wakutombotonga kuti wachikora mutemo ndo pari kubva papinda ma residents nawo pekuti defense yawo iri kubva yaita weak mukaitasa from that angle. Judge akamisa muna November akati Harare City Council hakuna demolition yamuchaita, hakuna any third party yamucha involve kuti evict kana kupukanyira vanhu mu St Martins. Then kuma residents, the same judge akabati in the same judgment iyo ma residents apana any further development or construction that you are going to do mu St Martins kusvika zvinhu zvaita sei zvagadziriswa. So avanawo kuteerera when staff and vanhu vakaramba vachita sei vachivaka vachita zvavari kuita, ende vamwe vanhu vakatanga kuto allocate kwa futi ma stands vanhu manyowani and stuff. So that was a direct violation of a court order. You are held in contempt of court. So mukachita sort vanhu vese vapukanyirwa vazopedza ma developments ese ayaya vanhu futi vokuti vapedzisa vachitoziva kuti there is an active court order iripo. Then
tobva tachiuya nawo patava patiri panapa August 14 zvigreda zvekanzuru zvabva zvapinda zvaauthorizewa nani neHarare City Council. Anditi Harare City Council nawo vanhu vari kuti no Harare City Council yaviolate a court order because vakanzi necourt hamufanhi kutobvopinda imomo muchipwanya kana kuburitsira vanhu, so vaviolate a court order. This is the side yekuti tese ndokwatiri ikoko andi muri kuona, but now the other party as well ndo yakatanga kuviolate because vamwe vanhu vakati vachitongobuda mukoti papiwa court order hiyo, they continued parceling out land vachivaka vachidevelop waita say of which there was an active court order yavamisa kuita izvozvo. Pasiri very clear now ndepekuti under what authority is Harare City Council issued that demolition exercise. Did they manage to get a new court order? It's not on public. Apana ari kuziya kuti zvabva nekupi chena nekupi. Then pamwe pano pasiri clear pada kujekeswa zvekare ndepekuti land iyi yazotransferiwa here ownership yayo from Harare City Council to the government sezvakanga zvarequestwa neMinistry of Local Government and Public Works. Ipapo apasati pajeka. Then the Roman Catholic yabva yaramba ikati no, isusu we are not interested in that land as well. Maybe kwa manager politics, so we don't know what is going on there. So mukachita sort now there are 4 parties now that are involved in that piece of land yoyo. Tine Roman Catholic, tine the office of the VP, then tine Harare City Council in there, then to Atatama residents, 4 parties which are involved who are now fighting for that land. Where does it take us? It takes us to my point every day. Kune vano follow this platform and it stay away from disputed land. Due diligence yakakosha kuti kana land iri ine inonzi a notice of dispute ku high court, kana land iyoyo ine contestation iri kuitika on ownership, iwewe kunyangwa nduri desperate udapo kugara pakaita say stay away from that land. Ndo pakakoshera due diligence ipapo. Bozi mukachita sauti Harare City Council is coming in and saying no, there was never a full council resolution on those things kuti atombotengeswa vari kuti hapana council resolution, so obviously it was done procedurally. That's the argument they are bringing in now. They are also saying zvinhu zvakaitwa nema officers within Harare City Council, not as Harare City Council. So vari kuti imimi maifana kuya kuzoconfirm mastenzi yausati vatombowaka. That's what Jacob Mafume was saying marumwezuru and on the 15th. That's what he was saying kuti no, imimi maifana kuya kuzoconfirm kuti mastenzi aya atombori legit and stuff, but imimi manu makaita izvozvo mukanovaka. Then Jacob Mafume, the mayor of Harare, has challenged the people in St Martins kuti ari kuti ane paperwork yakakwana, come and produce it. Ani murikuona ari kuti pane ma development plans anawo akamutendera kuvaka, ari kuti ane a certificate of servicing yaanayo, ari kuti ane environmental impact assessment certificate yaanayo, ngaauye achiiproducer. Agreement of sale haiku authorize kuvaka. That is their argument. Then ma receipts yekuti maibhadhara for development fees and stuff, they don't give you a right to build. So now pane nyaya ndepapa tokuti ndo pandogara ndichikupai warning kuti due diligence yakakosha. Harare City Council is now throwing the law at people because obviously at law haushande ma feelings eka panongoitongoiswa onzisa documentation yaunayo wakutanga kuburitsa ma affidavit nema agreement of sale stuff azvishande kana ma courts izvozvo. Panenge pakuchishanda kuti okay, iwe wakambenge une ma rights to build on that land. No, so hauna nyaya. Ani murikuona anozonyura ndiani now ma residents. Ani murikuona. So ndosaka ndichigana ndichitaura guys, stay away from disputed land. Anditika due diligence services vanenge vachidzida munoziva tokuitira ende totokuchaja mari futi anditi pane kuti uzoluza mari yako anditika nezvimwe zvinhu zvokuti it's avoidable, especially the case of St Martins. Takatombova off kwamastenzi aya ekuSt Martins aya. When I looked at the paper I nana izvi zvinhu hazvina kuchena izvi because unotarisa kuti history yacho yekuti Harare City Council inenge inoda kutengesa land yoita kunge isingade futi vasirivo vanhu kutanga kudisappointwa neHarare City Council kuSt Martins avo. Ani murikuona. So ingori land yekutongoti ine noise, then ungachizochitarisa paplanning now pagreater Harare master plan now area iyoyo haisi designated for residential areas as well, which is very tricky. Anditi then chimwe chinhu zvekare chandaiti inini vanhu vakatenga vana kuti due diligence yavo unotasa mavalue yemastenzi aitengeswa ipapo ma 3.5 paland iya ngatiudza nechokwadi wakomana bozo mukachicherechedza kuti land here is just 7-8 kilometers away from the CBD. It's just 4 kilometers or 5 kilometers away from Harare airport. Then it's just a kilometer away from light industry Greener side. And then it's also sharing borders with waterfalls, sharing borders with the Hetfield, sharing borders with Crembon, and also sharing borders as well
with the Sunningdale. Wofunga kuti land yo unoiwana under $12,000 or $15,000 per 300 square meter inema. So obviously tinenge chita zvinhu zvakachipa and tinenge zvanzi chi uri kubhadhara ma $30 $50 ako kusvika wazota se wabvuminzwa kuchivaka ipapo ndo pazviri kubvira ipapo. We are desperate for land as people, I understand that, but some of the red flags were very clear from the word go. Kuti no now change mastenzi yayo izvo right now try kutenga stand musani ndiono towenzi mari 40-50,000, but here is prime land iri kupisa kudaro, iri in that proximity ku CBD, ku airport, ku Chichi, and all these neighborhoods. This is a one stand right now iri below 20,000. Iwo wanze malendi yayo 3.5 3.6 whatever maridza iwirira nwanadzo vanhu unongona zvasina kujeka. So nyaya yasenengere papi pakafoirwa pa due diligence. Obviously tinozouya pa social media tichida kushandisa the court of public opinion as well, anditika but nyaya dzitongo pa social media nyaya dzinoenda kuma courts vanhu vari kupwanyirwa. I feel for them, anditika but iwo ka violate court order, they continue building vanze vamire. Harare City Council ya violate court order yakanzi yapwanya and right now we don't know the position of Roman Catholic, we don't know the position of the office of the vice president, we don't know the position yavagarwe minister of local government and atisutoziva kuti vari kuti chii isusu because ndo vane tsamba dziri kusekuleta futi idzo dzidzi and dziri kuministry kwawo. No one is communicating but vanhu vatopwanyirwa. So at the end of the day panorwa nzou chinokuwara isora. That's why due diligence yakakosha kumunhu wese and kana zvese zvaitwa zvapera idzi pfungwa dzangu. We'll keep following the St. Martin's story, but now it gives me an idea. We need to talk about due diligence again. Tine land parcels atichada kubata vanhu kuSpeedscope. I gave you a warning and it tine due diligence yatikuita right now kuSpeedscope. Yeah, I know Speedscope is big and yakadividwa but there is always a but. We are going to talk about that and kana zvese zvaitwa zvapera idzi pfungwa dzangu. Mwari akuitire zvakanaka. God bless you. Don't knock. Yeah. Do you know what in life mune zvinhu zvokuti kana ukazvitsvaga sei wewe neeffort yako hauzviwane. That's why Bible richiti kumbira unopiwa. Sei Bible richiticha vanhu kukumbira. Zvine vamwe vanhu kudhara. Kana ukada kungwavha hauzviwane. Saka rakatoti kumbira itsano arakuti namatai. Ende kukumbira kunotoda nyasha dzacho dzekutokumbira. Unofunga kuti kukumbira unoita kuti vanhu vapiwe. Uchiri mudiki. Kune vanhu vakumbira zvinhu zvavasiri kupiwa, zviri kupiwa vanhu vasiri kukumbira. Ndofunga unoziva, unogara muZimbabwe. Unofunga kuti vhesi ingori plain zvakadaro so kunzi kukumbira unopiwa wakutenda ndipewo kana akwa ndipewo zviri kwezvo. Andi zviri vhesi yati kumbira unopiwa enda kunokumbira. You also need the grace of God to accompany you. That's why whenever Israel pavanga vari mu Egypt, God gave them grace. Zvokuti vakanokumbira zvinhu kuvaIjipita vakapiwa gold. They were slaves, but vakabuda with gold. Zvanzi Mwari akavapa nyasha. Amen. Dzekugona kugamuchirwa vachikumbira. Amen. Unofunga kuti vari kupiwa zvinhu vari kunzwirwa tsitsi. Ingoni ndotopisa tsitsi kudarika vanhu vacho. Hapasi kushanda tsitsi apa. Kana usina nyasha dzacho hazviite. Amen. Ndikati vanhu vane Misconduct vari kutaunika svika ndazoenda paFacebook ndakuona dzinotongo dzekwaSabhuku vanhu kumusha kwaipa vakadziona dzekumachifu vanoitira kulevel ikoko kubudira kumatanga ikoko kumagadheni ikoko kune nyaya dai Mwari watiregerera unoti pamwe vanazvo kumaofisi kumabasa ndokunozodai. Today tonight I don't think I machinda usati netsamba dzatoverenga. So dzimongona vanofundzira kuti shamwari yangu pane inonzi marufuso zvikanza vanoenda kumabasa kwani Musikanzwa ngati research yako iri afwe vari kusara kumba futi vanosara vachiitawo palevel ravo. Because character ndeyemunhu haisi nzvimbo. Hakuna anoitira Musikanzwa nekuchechi kwacho. Unototi daenda kuchechi kune munhu wake. Vanhu munoziva iri. Anoziva zvakavanzika ndiJehovha. Vanhu tinogona kuvanzirana. Munhu anogona kutouya kuchechi kwete kuzoinga Mwari. Zvimwe nyaya.
anoungaredzana kuti endai kuchechi zvinoendewa. Munhu akakanganwa chaakafambira ane dzimwe dzaanotamba ari ikoko. Kunopona vamwe ndokwaanondocreata maproblems. Kunomiswa newillpower kuti vanhu vanoda here kana kuti havadi zvavo but vanomuda. Iability iri muna Jesu yokufamba pamvura, uye ane nyasha dzekuti kana watenda newo unogona kufamba. But ukasada haakurambe kuti hauna mati. Akatofamba naPeter pamvura akanojoina vari mugoti vasingadi mamiracle. Zvoreva kuti Jesu anofamba nevanoda minana uye anofamba nevasingadi minana. So kushayikwa kwemamiracles nezvishamiso haisi statement yatingati ava vana Mwari nokuti hakuna minana. Mwari uyu akafamba akaita miracle pamvura naPeter akanojoina vasingadi mamiracles akanogara mugoti navo. So kuminana kuna Mwari, kusina minana futi kuna Mwari. But kuna advantage ndekwevanhu vanotenda minana yaJehovha. Why? Nekuti nedzimwe nguva the boat can capsize. Boat rikanyura wakatenda muna Jesu anofamba pamusoro pemvura, une another way to come out. But kana usina kuti watenda minana yacho unonyura una Mwari anoita kuti usanyura. So number one challenge in Ororondo is history, in knowledge yavainayo. Munhu unofanirwa kukura pakuziva. Munhu unofanirwa kukura. Growth yemuKristu iri pa knowledge.